item. Can you please come in front, girls, and present your items? Clap hands for them, church. Amen, church. Amen. We want to sing for the Lord. Paive ne murume ayinzisa uru ave kamba muzivi achura yavatendi akatari varwendo achienda Damascus vakatendeuka kana shoko richiti tamai masikati arireve kutama kwekusiya misha yenyu inoreva kutama kwekusiya zvakaipa saka tendeuka imi mama tendeuka imi baba tendeuka imi sisi tendeuka ndati tendeuka imi Kuti tendeukai, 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 ndati tendeukai.